Team, say. Welcome back to my channel, Anditika. Guys, you might not believe it. You remember last Saturday, I started in Facebook, Washington DC. Tumira kaozuma green. About no Sunday, Akatambika. This one got Capetown in Janjo, Facebook zake. But don't tumira $5. Ganza Mbudziyadhura lunch on. So Twitter say abona. You end up on Zibaji to Pamojo. So why no bonodi? You bono bocha guys. Don't you hang to not Mariake? Anakucha Zuzu. I told Kumbira Chikaps and those and pictures which come find it. Aditika lunch can have this supper can have this. Tripanos Pamojo, right? Pano Sanganavanu. Bakasiana Siana, Machuang Botandara, Wachijga, Wachinwa, Wachonana, Manisha Mari. Saka ndopandrudi vakunorwera zvangu $5 aditika kana uchida kutumira iripo ndozoti chichi anenge wangotumira haiwa makasunguka kutumira mwana munongotiudza kuti mbudzi tawo kublesa ngaiuye zvayo ine ichitozvitaura kuti handanzwa kuti njanji God bless. Nyama ndatenga and fire. Boys dzacho dzinoziva manje zvikuita waiziva. Apa unoona matypes enyama. Apa ndatengerwa nyama kabhai guys mazviona ka. But pashota drink manje. Saka next time don't want to tumira ichi drink. Last week ndandipana pa zvakare. Ndarowa gango. Imamuzi gango ka vamwe venyi papa. Gango inyama inongosanganiswa. Right? Unogona kusanganisa beef, pork, nzeve dzenguruwe, anonzi machiya. Masausage, mapapu, matumbu, kana listen nzondora. Dori nonzi ganga. By the way, vanoisa nemaveg food. Vanoisa nemaveg. Zvese zvinongoro hwakawani. Maveg acho anoita covo, tsunga, tomatoes, onion, green pepper, red pepper, yellow pepper, and everything else. Today, gango rinonaka timura. Apa uri kuona chi smoke iripo iri kunhuhwirira. Zvisikaite iri kunhuhwirira. Saka right. Gamirira drink timura. Gamirira drink right. Thanks so much guys. Right. Don't forget to subscribe. Anditika. Mamwe watumira zvawo marika. But what you can do is subscribe. Kungodzvanya pa subscribe bye. Uzowo mavesi ako, mo like, mo share, mo comment. It's for free. Ndokutadza kuti munondifarira. Basa rangu rambe richenderera mberi handiti. Ndinongoti Mbudzi, we love you, we miss you. Musingaite saizvozvo. Saka haiwa timu rangu va. Ndinoita zvedu. Ndinoita zvokurova nyama panapa. Right. Ndati muone nzvimbo yandikutaura nezvayo. Vanhu vanosangana after a hard day's work, right?
vombozorodza pfungwa vachisangana nehama neshamwari vachinwa madrinks vachitaura nyaya. As you know, muZimbabwe vanhu vanohasla, zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kurwadza, people they work very hard, so they also play very hard. Saka apa ndopa vanozororera. Ndinoziva vari kunze makutonzwa moyo because hamuna time yacho, munenge muchingotsvaga mari. But I know kuti each time you come back home to Zimbabwe, munodi muno visitor such places just to, you know, just to relax and enjoy life. You know, life is too short. Sometimes you need to give yourself a break because vanhu vanosanda unenge waneta watsvaga mari, but you need that time yekuti urelaxe, sanganawo nemafriends over a drink, uchitaura nyaya, business and stuff like that. So ndopandiri nhasi. Thanks Njanji, thanks. Yaini ndangoya kuzogocha. Mazuva ndiri kunwa anonzi machi. Ina ndiri kunwa mazuva ano ndinwa magrocery. Magrocery, drinks. Saka ndowandati kana paina anobhegika anongondikandirawo ndichigocha ndichirowa nditika. Saka right, iri board team rangu. Don't forget to subscribe. Kubatana we brai haudi sorry kuita kumuirira wakavara. Right, board team rangu.